Muri sei? Ndiri right, madzoka zvakare. Tadzoka. Okay. Last time takataura nyaya yekutamba. Okay, yes. Mukasiya makaita kunge mandirembedza. Okay. Kuti kutamba it's my choice. Oh, okay. Kuti ndotamba nemutovho upi. Okay. But amuna kutaura exactly makataura yenyu kutamba kwekupractice kwevaya vakanga vacrossa Red Sea nekuzotamba kwaDavid kwakatsamwisa mudzimai. But ko vhesi verengai vhesi rinoti matambiro aya ekusvetuka zvinyatsokuve solid kuti Mwari anovenga matambiro aya. Okay. Yeah, it's thank you. In fact, let me start by saying I'm glad at least makaona the line of argument and I make yes. Kuti muBhayibheri as you read it hausi kunowana zvinofungwa nevanhu because vanofunda vakana pakanzi dance utofunga kuti saka everything kutamba chero but nyatsoona kuti the Bible really very specific katambirwo kaitwa nenzvimbo yaitambwa. Okay, so zvamabvunza manje panozoya discretion maakushandisa let me get to the Bible now. Guidance now yemavhesi akaita sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Okay, you know, therefore whether you eat or drink or whatever you do all to the glory of God. That must be a guiding principle. But okay, fine, kune kutamba uku kuri kunzi karare kwakaitwa naDavid but kunoshoresa kunonyadzisa. Koita kutamba uku macall kwaitwa nevanhu vese vataona muBhayibheri vachiratidza kufara nezvavaitirwa naMwari o zvimwe zvaifadza birthday rake or whatever. Kuri kunzi macall or mekolin kana iri feminine dance. Saka inini ndinozoziva kuti Mwari ari kuda ndiite kupi. This is a guiding principle. Whatever manje you choose to do it to the glory of God. Kutamba kunonyadzisa kungaendese mbiri kuna Mwari here kana vanhu pachezvawo as human beings vatoti yo zvino Mwari matambiro atiri kuita kumachechi yes aya ekuti ndinozunza muviri okuti munotoita kunge ndarumwa nenyuchi achitamba. Vamwe vanenge vachitoona kunge matambiro iwayo ndikutopa mbiri kuna Jehovha. Hazvisi kunyatsokuti gedye kubuda kuti zveshuwa aya matambiro akaya anodiwa naMwari aya haadiwi because inoitoona kunge zviri kutopa mbiri kuna Mwari because rega tiverenge Philippians chapter 4 verse 8. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, yes. Whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue in those things, and if there is anything praiseworthy, then meditate on those things. Saka chichiritaura naPaul panapa chero chamukasarudza kuda kuita tarisai munoti is it pure, is it praiseworthy, yes. Is it virtuous. Nokuti matsananguro amuri kuita kana ndiri kunzwa zvakanaka ndeyekuti tikasanyora chikwangwari chekuti church kana tikabvisa zvinoratidza kuti vanhu vari muchechi tokutorai vhidhiyo tichitamba muchiita izvozvo toenda kushow yeumwewo muimbi totora vhidhiyo tobvunza vanhu kuti vanhu vanga vari kupi apa. Chances are rare pana anogona kuti vanga vari kuchechi anogona kuti aiwa nematambiro. So unaitwa kana yadaro manje then it cannot qualify person which the Bible can qualify as pure, as virtuous. Because zvatoiswa mugroup rezvingaitwawo nevanhu vari kuitwa inonzi revelry. And ndafunga kuti ndogona kuverenga 1 Corinthians now chapter 6 munzwe zvainoita kuti iri kuti kudii chapter 6 9 and 10. Yes. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. Go and check your dictionary meaning of a reviler. You see? Vanhu vari kufara nekufadza nyama vari stupa like state yekuti vadhakwa vachiita zvinofadza nyama zvisiri kurumbidza Mwari. Ndokatsananguro kamwe ndiri kuona muchiita panapa kamuri kuti katapukira ka even nekupi nekuchechi. Ende ndofunga ndokatambiro kakaitwa naDavid kega kaqualify as kerari muBhayibheri ngekuti even mukadzi wakakati aiwa no dai David akatamba macall handifungi kuti mukadzi wakanga dai akagumbuka
but katambiro kakaita David akasi virtuous, kakasiri praiseworthy. Ndo kari kunzi panapa kanoitwa nemarevilers vanoita revelry iyai, vadhakwa zvekuti chero zvazvaita mese munotobata kumeso. They do dig. Ndo iri kurambwa nebhaibheri iyoyo. Alright. Saka iyo hatitarisiri kuti inge ichiita. No. Tinotenda mufundisi. I hope ndaedza kubatsira. Atenchunguya kana pane zvinenge zvasarira tinouya tichivhura magwaro tichinzvera tichienda mberi. Handiti ka. Thank you very much, Elder. Thank you. Good, be blessed. Mwari ave nemi.